Mimi mshandirwaza mfana wangu zo. Wale ndida kupa advice zoga. Una mali mazona magada same. Ngona muna nenga na doro kake kana chika na bodoro pana amune makutongotera so. Ngona muna rufuzira ngatongo dhakwa. Oh ngo tera kwa muna chinchaka tongorwa mazina ake. Especially badora hapo. Muna mangotera so. Ani bomba. Ngona tuzi. Ndio kuti mpana mfana kuti masina ako. Hapana. Ndoda kuchema so nyende ipungwa pana zamuita mgito mnonzo. Kona hapana ngunda nenditande kuti kusapoti muna nedoro rake ka. Yo boto ona ukuti. Boto pana amas ndezo advise. Especially ndikudzoka pana. Komangu. Komangu. Asi komone machi mumu. Ruto norake. Ndimuna mune tuga. Ndiyangu ese. Oh. Ati komangu pane manga madira tedu atizomborowe kane kabhega nobudisa kabhegi. Kaneloti take. Tibondo ndokunomborowa komangu sama kandorombi ja kutokumbira komangu zvinhu zvakatomera mageto youth komangu. Usa ndongo kumbira. Auri pano andurwadziwe newe. Andurwadziwe. Ngondoonawo. Kwapa uruita seko napana. Andikuwarwa just a tip of an iceberg advice mudhara wangu. Kuti chetiri maDarem Street kachimbodzwa pana maadvice. Chimbomira. Sandarowa zvemukuru. Uroshandira. Haiwa, munoshanda zvemukuru zvafanana mukadanda pamaworks paDarem mukuru ndandichirowa mukuru hapana. Ndorowa maworks aya hapana mukuru. Bomba na musazonyanya kutaurisa kaunobvatanga ndori kutenga. Ndasandamborowa zvemukuru muruzongokasika kutora kanhire. Mike yacho murubva mazongo ndidzire. Rimwe riripo. Right. Nderangu. Muna mamwe ese? Ndangu ese. Ayo ndazongonya udzopa huro ka. Yatsika dope yamwe akamukuru. Yanwa ka. Ndinandirowe. Sara ujone kutamba. Dongo sadu ndibamsina kwamdzara wangotaura mdzara hapana. Ndonsira peanuts dzakadai so. Ukamunitsira ipapo. Tombona hangu hapana. So hapana hangu kam. As I was saying earlier. Nizotere ndo problem yenu hapana. Tera advice. Anyway, haisi problem hapana, ndangozarwa ndega futi hapana. Plus mdzara ndinadatomutengera futi, ndatomutuma kuti anditengere futi.